I'm sorry, Itape. I'm sorry, my sister. We are coming to this visit and let us see the Nigeria and the Shroom of the man who took on the sick. You can send a person from the Matenda and Dial. I got this quality. Do I got some language that I can sorry. They say, I can't because communicate and about. Akatitaisha hata ule shuwa basaina pastika senya pasi zvese zvikaperera enda yasainisa pasi pa yakukuziuta achazochinjira mangwana takazozwazvo kuti mwana wapisirwe hembe paidzapiswa hembe dzakatanga kutorwa dzoiswa muchechi dzogirwa majikulation kuzwa atina yakasarira yakazi mwana paholiday ndo paanouya Easter yacho na Haasi atisati tazoshuka kuti mwana wakauya takade kuidzaone foni yake hapana nemazwa akataura munotozoona ngepamberi tambutanga kutsvaga mwana ati mhindiri ndambi atete yacho endakaenda naonde aya ndiwo atete anyasha ana baba angu aifana kunga ari pana ngemashoko akataura iyi group rekwantisi umina wacho aundisisa acho aya ndiwo atete yacho ndiwo etakaenda nawo nezori takaenda kubvunza mwana ndiwo endaendi nawo aya Masika ndofuna ndiwo naye akauya chichemo chavo chemuzviki wauya ikazopangana kwabhotoro varipo vakati nyaya yedu tinoiziva vakatenderana changa chakazosarepo ngechekuti ava vakati mwana wandisi kutomuona vekwabhotoro vakati wakaenda kuri akati Harare namai vake saka dare rakazoti zvakanaka zvakapinona ngezvekuti muno paEaster holiday ichatoita apa paite holiday Easter Sina kutozowa Easter holiday peichaita vakati uchauya uzomuonera padhusa unozonga apo saka vari kuchichema manje kuti Easter holiday yakadini yakadarika mwana yansa muzukuru wangu yasandamuona naHaasi ndo chichemo chavo saka nyaya iripo ngekuti zvaindonaka yekuti ozofola andizvo kuti vanoyari mazuva yakatongwa tozounzwa panapa iri mani mangwana chinganaii mangwana manzi paiteonina independence ichipiri pane siya tabatwa ngoi pangatsvakwe zuva here rimweni titi mupurisa azoende pachidhumu yende mukoti right makasunuka kuti nyaya izopinde zuva redare oye mupurisa utoende kofana atoataurira sezvaakaita zvezvinasi kudarika ndipo eiti muri kudiwa ekwabhotoro kuonini kudaro kuti havasi kudzadzise zvavakadini zvavakareketa unovharira mbuya titanga kumboendera Guru kwange kureba zeindoenda takaenda muna February tiende kobvunze mwana akati kupera kwa February todini mwana uya February wapera mwana akona
ichiwe mudare zvikazi paEaster wacho ndowaguma mwana akuna sati mwana uriyo here tichaziva kuti mwana uriyo here kana kuti mwana akuna ipapo manje handiti mwauya nenyaya yenyu kudare saka haana kuteedze zvakataure dare saka chiripo mwauya futi nechichemo chiripo ngechekuti tinoadaidza futi zvakare tozwa ndiwo endi mambo unonga wotoda kumuona nekuti iye zvinezvi manje takati muende koonesana kuti mwana uyu uriapo saka haana kuzviteedza zvona izvo saka chiripo nechichemo chenyu chazwika nedaro chiripo taakuende kobata pabhotoro ayo taabata vanhu vouya munomu musi wedaro wochibvunziswa ngedaro sematauriro akanga akaita ndaidokusiyana ndoroketeri murume kuchamedari nguva yacho yarema yakanyika zvikoko nguva imweni padhuze muru zvacho kutobvira nomuzo wakuchikorana unosikati nekufona akoni nekumufanira ikunzi kune foni tisu tukapedzedzana ndabata reshe ndikade kuerenga mameseji muno ndikaziva atidi meseji muno ngoti meseji dzinosoresa ndaierenge zvendakaona zvino zvakaitika tisipo ini ndaendisipo ndiri kwakaneti kwasherema kusvika zvoroitika nemwana wacho watombobhisweti kwakuchibata mameseji kwakuite follow up naye wouya ndopetaisaendisa nemapepa ayo ii ndapota kushaisha ndiokumbira undiregererewo ndapota chitaura naana baba acho ari chipiri wati ii ndapota ndifumbirewo mwoto wacho chese chinoitika pamwana ndinoatenda ndapota nemaodhi ndinawo endaitepa ndinaye ngoti zviro zvokuzvona ndikudiga ndaikuzobhira pamusoro yangu ndofuka tinganyanya dukuredesa takatabvunzo kuti tichazomutsanangura mbwe yatabvunzo mubvunzo kuti makasunuka here kuti nhasi chaivo anotoendeswe shoko asi makasunuka here muzonge muchiuya zvare dare ndinondobvunza nawo naatete acho aingoti paya ndiri paya pozwa wakwauya kuti ndirekete kuti norowa ndiyo ndaya ndinayo sorry ndipingurei ndo zviri shoti zvekurowa ndiri kuti hai makasunuka here kuti muzoizvare dare asi nhasi muprista uchatosvikepo nhasi kuti injira yake itoende kumba tinouya takakorera chitode mwana vakureteya zvakayambwa nemashi kakaretu since February zuva redare rakadini rakanaka ngekuti kuti akatoora wakatoora tizvipedze tizive ngoti izwire uroire takaenda koorowa ipabhodhoro yandiriri muno ndokumbira muri nyore pashi mwayo zuva redare agarakadzi ivo motodarika ndipo nyamashi